Yesterday was the day patakaona kuti aiwa the ZDF Army Commander General Emmanuel Matatu pamwe chete na General Tafumanei takaona ma-press statements akacirculate tiona aiwa those guys vachielevatwa according kune mutemo neconstitution. But yesterday takaona mutungamiri wechinyika aiwa achipresida over aiwa the ascension vachireceive their ranks. Ndisati apinda mashoko ari kubuda nyorwa panguva ino ari kunyatsoonekwa kunzi aiwa mutungamiri wenyika is consolidating all those posts and all those ranks. Not for subscribe or like on the bell icon. Tinoda paindi yavashona anoposta mapictures vamwe vakamuona yesterday abuda nyorwa achinzi in a statement released by the chief secretary to the president and cabinet Dr. Martin Rushwaya, the president elevated Lieutenant General Emmanuel Matatu to the rank of general and appointed him commander of the Zimbabwe Defense Forces ZDF effective 21 November. Major General Tafumanei was also promoted to the rank of Lieutenant General and appointed commander of the Zimbabwe National Army ZNA. The handover takeover ceremony was conducted by both generals, including the outgoing commander General Sivanda. Yesterday, the two military officers received their ranks from the commander-in-chief of the Zimbabwe Defense Forces, President Mnangagwa, at State House. Congratulations, Commander. Ndo mashoko anobuda panguva ino achionekwa kunzi aiwa mutungamiri wenyika panguva ino is moving forward. Panguva ino tiona na Valerius Vanda aiwa vachinoretire nesome of the people vatoona kuti they were elevated vachifila those vacant posts. Panguva ino iyi vanhu vobuda vachitaura zvakasiyana siyana aiwa pakuretire kwavaita Philip Valerius Vanda nekuelevatwa kwavaitawo vana Emmanuel Matatu pamwechete nawo Tafumanei. Zimbabwe mbudzi mafunguro enyu moti kudii pamusoro zviitiko izvi. Ndakume section medu mbudzi mafunguro enyu. So subscribe or like, share on the bell icon.